Chama kuangu, nai vedue, vedue kudi. Yes, sir. Toki voze. Ongo simbiza Drift NS Entertainment. Awandu wanwachu. Makabata kamera. Uyu mkuru waramba kamera. Kukai andizwezera. Nyaya zedu mozu zisevesa. Sata kwenyu, sata kwenyu. Udoti sekesa, neve kwenyu. Vano uta kwedu, unoti makisa. Mia pande. Tele, kiri. Alo! Yes, sir. Awa, say strong message. Message ya Simba kubaba chama kuwangu album. Kuti munu wese terera. Munu ponish no batiga. Yes, sir. Ndandu go around for life. Hai vedue. Vedue kudye. My ways and uyu mkuru waramba kamera kugai andizwezera nyaya zedu mozo dzisevesa sadza kwenyu munoti sekesa neve kwenyu vano hai vedue Drift NS Entertainment zigiri bang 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 vai tanzi zvinga pana manhasi ndezve kuti sirazo kuti tritanzi pa video shoot yes song inonziyo sadza kwenyu anditi ka sadza kwenyu iza kurema kuti hanzi iwe usada kutasa kuti tweeta sei anditi mozotiseka kwenyu anditi so nyaya iri pana pa iye message we have to pass message to the world not just to people in Zimbabwe but to everyone in the world because as artists and the world we are living in tukara my life akaoma but hapana munhu asiri kutambura so but sometimes tofana kupanana maideas kuti no let's have faith kuti things will be okay someday saka topasawo information kunyange kumunhu ari kure kure nepatiri nguva dzinodzi like ari kuona mai nemukomana Toki Toki vibes anofunga vanhu vese munomuziva because akatekeshera nenyika is the whole world knows Toki anotisumudzira izvozvo because mukata seven mavideos atakaita na Toki ka tikuramba tichingoita mavideos ichokwadi because so far this one era video rechingane era the fifth video because ere kutanga takaita video rinonzi mari handiti mari tese tokuda asi akona munosanda mari but you have to work so hard ndosati pakabuda ma actions nemagambo zvakapekwa nema overall tushoko kuti let's work hapana chinouya usingaite sei usina kushanda kuti mari gaipei tabva ipo bvata ita inonzi shamwari nekuti unoona kuti shamwari chinhu chinonzi shamwari chipanda shamwari inoku encourage kuti uite zvinhu zvakanaka inokuvandudza mwana wamai shamwari ine humwari ndizvozvo ine humwari inokusitsa pahumwari kuti muzive kuti zvinhu zvandiri kuita kaizvi shamwari yakanaka inoenda newo pamberi pamwari ichikuratidza kuti ava ndimwari ine humwari ndizvozvo mukati hanova zvona mai tivatabva ipapo vataita vhidhio rinonzi takabata rova rinonzi mude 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 handitika mude mude iri ipapa panda ingori hanzi indandi go round mwana mudhara pane rinonzi mude mude handitika takarora ndichambozama iwe handiti dzama videos esa tiri kuita then today we are doing sadza kwenyu and hatisi kumira so we want to thank Toki vibes very much kuti Toki of course mufanha kwatiri zvedu but mudhara futi kwatiri because message chironesiwo futi unozati chi isusiwo takuzivikanwa worldwide burikidza nei na Toki waiziya manje ayo ngatirambe tichimusumudzira mukomana ende muchitisumudzirawo ndizvozvo zvirambe zvichiita sei saka tiri kuti hanzi ndandi go round mwana wamutaura nake hanzi rambai muchititsigira nekuti listen to the message handiti yes tatenda zvikuru atsanga nhasi tirikutendori yangu akatitsigira achingoti namudhara Toki aiwa rambai muchivapa kudya kwenzeve nawo mashoko tinongoti blessed thank you so much ndandi feel live. Yeah. I've known Misty Vibes since 2013. Trungo pisa ndandi. Trungo rova levo. And atsikumira. Zvuko endeka. Rufu ndori changoti dzikisa chete. Ndokuti rakazongoiswa haro namwari. But as long mweya iripo. Ah, let you go peace and dance. Dan, do you feel like? Toki, Toki, I'm going to give you a message. Plus, I know you have a message. I'm going to give you a message. I know you have a message. I know you have a message. I know you have a message. Plus, Toki, I'm going to give you a message. I'm going to give you a message. Vana venyu vakutera ya.
Oh, God!